zvinonzi Greenland chaurava nogara kuati 20 kuboyera. Ndinoita zvekubika mabanzi nechingwa nemacream donuts. Egrina is an enterprising woman who is involved in baking at her homestead. She started her business in 2016 after getting financial support from the Self-Help Development Foundation. Ndakatanga 2016 apa patanga tapiwa maloan ku SHDF. Saka ndakaona kuti ndingaidzosa sei mari ku SHDF. Ndobva ndatotanga zvekubika madonuts ndakaenda kwamuzokomba. Ndokwaiva namai vaita zvokubika izvi. Saka ndokwandakanotora kosi yacho vakandidzidzisa. Saka ndapinda imomo munharaunda medu manga musina ndobva ndatanga izvozvo. Ndakapinda ndichitengesa zvairwadza zvichirema asi zvinhu izvi zvakandibatsira zvakanyanya. Sezvo vakanga vachiita chirongwa chekukandisana mari chainzi mukando chaidaidzwa kunzi chidhafu. Saka vachinge vachikandirana mari nemari nemikando iyoyo vachibva vatangawo kuhodha maflawa. Vakatanga kuhodha maflawa anokwana kuita ma 50 kg matatu panguva idzodzo vachitengesa vachifamba netsoka. Pavaifamba netsoka zvainge zvichinge kutamba. Vamweni vazhinji vakawanda vaiseka vachiti ko mukagoswera kuita zvinhu zvinoitwa kutaundi izvi zvinoitwa kuchirungu chete. Muno mureserva hazviitwi zvakadaro. Chamunobika ichi chinobikwa kutaundi. Muno mureserva munodyiwa nyimo. Hazvitengwi bazvinhu zvakadaro. Saka zvinhu zvakaramba ndichingobika ndichiita zvikava zvinofadza vanhu vazhinji vaakuzvigamushira ende vanhu vaakuzvida. Pandari pano ndakutogona kufonerwa nevanhu kunzi tiri kuda zvakati kana tiri kuda zvinhu zve$100, tiri kuda madonuts, tiri kuda mabhanzi. Saka zvinhu izvozvo munharaunda mangu vanhu vakafara nazvo. Through sheer determination and support from Self-Help Development Foundation, who introduced her to the Green Enterprise Business Development Program, Green EBDP, Egrina has managed to grow her business and the demand for her products has been growing steadily. Ini ndinobika nemurume wangu. Tinobika akawanda 100 pazuva kana 200 pazuva kana paine market nendiri kuma 500 madonuts. Ndakaona zvichiyamura mhuri kutopinza chikoro nekupfeka nekudya nekutotengawo mimwe midziyo yakawanda wanda inoitira mangwana. Zvinototi kana wachembera kana wakurisa unenge wangowana mari kubva ipapo. Saka nekuda kweizvozvo ndakabva ndazodumidza rimwe zita kuti zvinyatso kuite mutsindo pabasa. Chibva ndadumidza mabhanzi makrimu donuts aya tata kwati Wilo Kwilo. Makrimu donuts tichati Wilo Kwilo. Madenish tichati Masalula. Saka izvozvo papi nepapi pamunongofamba munongozva chinzi baba Masalula. Iri zita rekunge readvertising. Ndorane mukurumbira muno muwati 20 kana kuwati ndikavotibhuyira yose. Mararamiro avaiita pakutanga nemararamiro avakuita mukati mezuva ranhasi ndinoona zviine shanduko. Vakukwanisawo kubhadharira vana mari dzechikoro vasina mukukumbira kunana baba, vakungozvimiririra saana mai. Saka ipapo ndinotenda nekuti vakanzwisisa vakaziva kuti mikando yakanaka. Uye zvinotendawo veSHDF vakapa chirongwa ichi munharaunda yedu muwadhi 20 medu nekuti maakusumukira. Uye zvemabasa emaoko anokurudzira ana mai kuti mumwe noumwe amire. Ipapa pagrupu ratiri ava vanoita zvekubika mabhanzi, vamwe vanoruka musoro, vamwe vanoita zvekuruka mhasa, vamwe vanorima magadheni. Saka mumwe noumwe anenge aine chaari kubata, hapana akagarira maoko. Izvi ndinozvitenda nekuti zviri kukurudzira vana mai kuti vabudirire vave neramangwana rakajeka. The Green Enterprise Business Development Program aims for improved sustainable livelihoods and food security for rural women and young people. Egrina says she has benefited from the Green EBDP on how to improve her business, and through study circles, she, together with other women, encourage each other to practice internal savings and loans. Isu taiudzwa kunzi kana muchinge maita mari dzenyu munofana kutenga zvinhu zvinozokupai mari pazuva rega rega. Kana mari musadya mari muchitambisa. Saka ini ndakakwanisa kuzotenga chigayo changu kubva mubhizinesi nemukukanda kwandaiita. Ndapedza izvozvo ndakaramba ndichingokanda, handina kumboneta. Ndaikanda pazuva ndaibata mari yangu ndichizoichinja kuenda kumaUS. Ndobva ndazoona kuti kufamba kwandiri kuita kutengesa madonuts angu kunoda transport. Kwaindiwestira mari yakawanda kubva pano kuenda kwaGwama kana kubva pano kuenda kwaBidhiri. Ndaikosta mari yakawanda. Saka ndakabva ndatangawo kutenga chimushovha changu chandiwanawo nhasi pano.
Apa nyaya ya tukuita ndeye kudzidzisana kufusha mari. Uyezve tinoitawo ma start circles, start cycle for investment. Kuinvesta kwatinee tichireva, tinoreva kuti munhu unokwanisa kutenga imwe midziyo yakaita sedzimba, kutenga mota, kutenga zvigayo. Izvi zvinozokupa mari mune ramangwana kana wakuita mudyandegere wako. Chandadzidza ndaona kuti mushando wako wakanaka. Ende ukadzidziswa unova neupenyu hwakanaka. Ndandiri munhu anga akasara pazviri. Asi ndatova munhu akuerengerwa munharaunda mandinogara.